So there are times yekuti kana wawanirwa nyasha gona kupupura nyasha dzamwe usataure kungwara nekurongeka kwako. I love people and my author vane grace dzekunyora na Pastor Linda. But ndineyambiro kune vanhu vanonyora pani pamwe pavanonyora kuti 6 ways how to make it. Iye akangoitirwa nyasha ana 6 ways dzaakaita. Ada kuomesera vamwe. 5 steps how to attract Jesus. Uri Zakeyo ndiwo wakaonekwa unomboshedza Jesu. Zakeyo usati nyorere dzimwe nzira ingoti ndakaonekwawo ndiri mumuti. But Zakeyo kana aenda kumbana Jesu anosara kunyora book how to host the Messiah. 10 ways. Buda pachena kuti zvakaoma but mudhara akangoti hande kumba. Uri muzambiringa webundo haudyike. Pane miriwo iri nani ingatsvagwe nevamwe. But nekuda kwokuti Mwari varida kuti ukwanewo vakataiwa musarasa zviri mupoto maiwa tsvakai flour yekukanda mairi. I know that when you talk of flour we are talking about bread, we are talking about Jesus, and Jesus is the grace of God. Kurati dai asiri Jesu akapindira munyaya yako, life yako inovava haidyike, qualification yako chaiyo hapana, ikatariswa so ndimi type yekuraswa, but Mwari vakangoti uyu ngaasimudzirwe hoyo. Kune dzimwe nyasha dzekuti usatiudza 10 ways how to make it ingoti hama dzangu kuna Mwari akandirangarira ndiri anovava asingagamuchirike, but the grace of God is sufficient. Maria Magdalena akaenda kuguva raJesu kuseni achida kutonoonawo Jesu, ada kutomumbundira zvikanzi usandibata andisandadzokera kuna Baba. The same week Jesu akapia kuna Thomas akati bata mavangaya, bata parutivi apa. Zviri kubatiswa Thomas, Jesu atomboudza Maria kuti usandibata andisandadzoka kuna Baba. Saka Thomas ngwarira kana wakuzoparidza kuti isi takazvibata izvo. Why? Because we are too prayerful. Vamwe vakarambirwa but isu tinobata. Kune zvinhu zvaunongobatiswa nekuti Mwari vazvideredza, kwete nekuti Mwari wanamata chaizvo. Ndo vangofunga kuti iwo ukasabata tingakuluze panapa. Chibatawo parutivi bata mavanga. Nyangwe kune vamwe varambirwa but iwo wabatiswa. And hauna kubatiswa nokuti une faith. Thomas tinotomuziva achitonzi doubting Thomas, but a doubting man ndiye ari kunzibata. Inzwa Thomas hana kuenda kunotsvaga Jesu, zvanzi aingova mumba Jesu akatouya, but Maria ari kurambirwa kubata angamukira kuseni. So zvimwe zvauri kubata izvi kune vanotoshingira kuzvimukira kuzvitsvaga hazvisi kubatika. Iwe kana wabata don't judge people. Usashora vamwe nekuwanzira. Why? Nekuda kwokuti wakangowanirwa nyasha iwewe usati havana kurongeka.